Maita enyadi watarita swika mchikamu chitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Tiri kukuonai makawanda muri kufarira Facebook page yedu inonzi Mai Chisamba Show official. Dzimwe idzo dzakanyorwa idzo hadzisi dzedu. Yedu Mai Chisamba Show official. Tinokutendai. Ndiri kuuya kwamuri regai mutanga nemunhu womukadzi ndinonzeka kwamuri Samaita. Tomutanga taenda kuna Mai Chabuka. Zvanyeketera zvakungoita se zvazvinokodzera. Munoziva kuti chinhu chakashata kunyange chikawanda chinoita ndokugara kwazvinoita. Zvinonzi kana munhu akagara achirohwa musi wanenge asina kurohwa anotobvunza kuti vari kurwara here zvaita sei, nokuti haachaziva kuti zvinoitwa ndezvipi. Hanzi vanhu vakawanda vagere chete mumba. Zvikonzero izvozvo ndezvipiko zvinoita kuti nababa kana kuti nemudikani wako mutadzi kuyanana muchingogara kuti ini ndakagarira zvakati? Mazvita, ndakagara pano ndanga ndiri kufunga. Nezuro ndaiverenga ndichingota hangu kudzidza zvimwe zvandaidzidza. Ndichaedza kuzvitaura nechirungu kuti zvibude samanzwisiro andakazviita. Zvakanzi pane imwe tsumo yechirungu inonzi silence is golden. But venyika yekumwe kuFinland zvandaidzidza nezvazvo research kuongorora kwandaita. Vakaita tsumo vakaiti silence is golden, talking is silver. Manzo zvandataura. Silence is golden, talking is silver. Vanotaura kuti silver inozowanikwa kana vanhu vambogadzira gold, silver yozowanikwa. Saka nguva zhinji mashoko anoita kuti either mukadzi kana murume afunge kuti ini panoka ndoziva zvandagarira handichadi kutaura nababa vaka kuti namai ava pamusana pemashoko avanenge vachitaura. Ende vazhinji vakashatirwa vanoita chinya chegurwe dambura makumbo nemashoko otaura mashoko anotsondora pachimanyika moyo mumwe wake mudikani wake. Nokuti kana uri kuda munhu ka mashoko atinoshandisa nonzi ida mumwe wako sokuda kwaunozviita. Saka ini kana ndichida murume wangu ndosiya kuti ndikataura mashoko aya anonzwa sei, iye achataurawo kwaye achafunga kuti anonzwa sei. Saka vanhu vazhinji vapedzisira ati munomu ndichagara asi handitauri nawo baba. Kwakatorambanwa kana kwakataura naDr. Rebecca kuti hanzi munhu anongotaura kuti rent, magetsi, chii, mwana, chii, vanhu varambana kare. Asi pamusana pekuti ndikada kuramba toredzva mashoko nababa ava kana kuti namai ava ndicharwadziwa. Saka munhu unopedzisira ozviita sokunokatingati kuzvikavha, kuzvidzivira kuti handichatauri navo. Mbama ndokutanga kwokufa kwemarriage kana mashoko makukutu ari kutaurwa. Hanzi kana totaura ka tinowanzokurudzira vanhu kuti kana muchinge manetsana nenyaya ingotaurai nenyaya yamanetsana. Vamwe vanoita muzerere sezviri kutaurwa naMai Chabuka. Vanoita muzerere imi manetsana pamwe pane chafa pamba kana chaputsika. Ingotaurai nacho kuti chaputsika nekuti changa chisina kugara zvakanaka. Chazodai mopedzera ipapo. Vamwe vanobva kuti afanika amai vako iwewe vakada kuzodai hanzvadzi yako yakazoti makupinza vanhu vese vasina basa. Ndizvo zvinozonetsa izvozvo. Vamachakairi. Dr. Chisamba pane zvikonzero zvakati wande zvinoita kuti vanhu varambane. Ndichataura zvimwe zvacho. Mapoto kugara vanhu musina kubvisirana pfuma. Chimwe chechikonzero choita kuti vanhu vakurumidze varambana. Vanhu vakaburana pasina kubviswa pfuma. Murume anogona ngokusiya. Boziye kwaara ngoti hapana chakaita. Mukadzi anogona ngofuma achienda. Kuti hapana hazikanwi kuvabereki vangu, hapana chaakabvisa. Saka chinhu chinokurudzirwa kuti vanhu ngavabvisirane pfuma pakuroorana paya. It's a sign yekurespecta mudiwa wako waroora iyo iya. Then chechipiri tine nyaya dzekukudzana. Kukudzana, respect nesubmission ndo zvauraya dzimba. Mumba hamugoni kuita machongwe mairi mukararama. Simukatinzane yauraya dzimba zhinji Mai Chisamba. Mamarriage mazhinji madzimai mamwe haasi kusubmita to authority yababa. Zvitendero zvose zvatataura zviri munomu zvese zvinotaura nezveauthority yababa kuti munhukadzi anofanira kuzviisa pasi pemurume wake amurora. Ende varumewo kana pachitaurwa nyaya yesubmission hazvisi kunzi waadictator kana kuti watochikara mumba. No, unotonzi iwe unofanira kuda mukadzi wako, ndiwe musoro wemba. Kana uri musoro wemba kuona kuti mai zvavarwara varapwa here, haufaniri kuti unge uri baba vanoti musoro wemba vanoita upenyu hwese vachirara musango. Mashoko makukutu akutaurwa nababa. Kana uri baba unoona ubaba hwako mai vachionawo umai hwavo nekuti mukakakatana
mukutaura mashoko. Vamwe vanonetsa nekuti vanoda ivo kunge vari ivo vanotaura shoko rokupedzisira. Kunyange vatadza ivo vanoda chete kuti mumwe munhu ati kubva. Zvino vamwe vakuitwa kai kunzi kubva sorry. Kubva sorry. Zvino kana iri sorry yekungokunyaradza haina zvainobatsira. Tinokutendai baba Machakere. Vamagwenjere. Maita henyu. Chimwe chandinoona chaakunetsa mukati medzimba umu inyaya yemakwikwi kuenzanisa nguo nedzatarubva. Kuti vatakavakidzana navo vakatenga masofa svondo rapera, ine wakanditizisa naona nhasi ndiwo achiri muno. Atichatarisa kuti kuwana kunosiyana. Murombo munhu Jacobo chaiye akagarira achida hanzvadzi yangu Rebeka. Ngatitambirei zvatinazvo. Zvatakawanana takadaro ndo zvatiri. Ngatichibva ipapo tichikwira tichivaka pamwe chete. Zvino vamwewo futi kana zvauya futi pfuma yacho, baba kana amai pano mumwe asiri kugona kuishandisa zvakanaka. Pfachu. Kuna ana mapfachu mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Nduke kwauri Nelson. Zvakawanda zvatinorega kuita zvakaipa tinozvirega nekutya kuti vanhu vanozotiwo kudii. Chinhu ichocho chashayikwa mazuva ano kazhinji zhinji. Kwane upenyu hwekuti kana ndikaita anondibvunza ndiani. Zviri kubvawo pakuti mhuri hadzisisina kubatana. Saka kana mhuri dzisisina kubatana ndikaroora mudzimai wangu, ndinongoti kana ndikamuramba anondibvunza ndiani, nekuti pandaikura vaisandirera. Saka munhu akashaya ganda kumeso kanokonzera kuti ungoita mazvake. Nemai kwauraitsa akati kuuya madzimai akutiwo ndikaita zvandaita anondibvunza ndiani. Saka ngachiwanikwe chinhu ichocho mudzimba. Ngatinyarei hama dzedu, ngatinyarei vakuru, ngatinyarei nai pachedu isu sevana kana sevakuru. Ukava nemundangariro wekuti ndinobvunzwawo nani kana ndadaro, ndosaka muchiona kuti mafundisi kurambana kwawo kushoma nekuti vanotya kuti kereke inozotowo kudii. Mashoko makukutu. Asi tinovimba kuti vanenge vachidanana. Mwana ari kutaura zvechokwadi kuti tikaita zvinhu zvekubatana, nekuti munotongozonzwa kamumuri kuti John ane mukadzi kwaakaroorwa hakuna kana chi. Asi ngatiregei kuona kunge vanoita kuti wanano dzisafambe ndana mai, nekuti zviri kutaurwa ndiri kuzvinzwa kuti ana mai vada kubva vakwikwidzana nana baba, ana mai vanobva vazvitochi. Amai vane chigaro chavo, baba vane chigaro chavo. Baba ndiwo musoro wemba, mai mubatsiri anokwanira. Saka vese ngavazive nzvimbo dzavo. Ndombaya kune musikana wechidiki tisati enda pamberi. Nyaya yangu inonyanyodirwadza kurambana kunoita vabereki vedu vachitisiya isu vana tiri vadiki. Zvakafanira kuti amai nababa marambana, masiya isu vana, amai muchanororwa, baba muchanorora. Isusu munenge muchitezo ramangwana redu richazovei, masiya mwana anenge zera inini. Ndine munin'ina wangu ndinomuchengeta sei imi mese maenda. Mashoko makukutu anotonzwisa tsitsi. Mwana ari kubvunza nokuti zvinonetsa ka idzodzi mhuri kuti vana vachizokwana dzinonetsa. Saka manzwa zviye zvichitaurwa kunzi kana torambana kana tonetsana ngatange tagara pasi tifunge mhuri dzedu, tifunge hama dzedu. Nekuti vana ivava ndo vana vatakuona vakumbeya mumugwagwa, ndo vana vaye vatakuona vakungozvipotsera vari kufa nezvirwere nekuti havana vachengeti. Kurwadza kwekurambana ndokwakunotisvitsa ikoko. Regai nditaure ndichitizvo panodanana vanhu pane zvinhu zvakawanda zvinoitika ipo paya. Chekutanga maGiriki vane mashoko matatu andichada kuti nditaura, handichatsanangura hangu. Kune inonzi eros, kune inonzi stoji, kune inonzi agape. Hanzi ukataura muGiriki kuti ndinokuda, anokubvunza kuti unondida nerudo rwupi. Anoziva kuti kana wauti stoji muri kuda kungoita one night stand zvobva zvatopera ipapo, hazvisiri zvemusha. Kana wati une rudo rwaagape rinoziva kuti munhu uyu arisarudza kufa neni kutambudzika mukufara. Saka regai nditaure ndichiti dzimwe nguva tiri kungonzwa kuti rudo kana kuti love, hatitombonzwisisa kuti chanyanyoda munhu uyu pandiri chii. Pandinotaurira vazhinji ndinotaura kuti murume ari kuda mhuno yako chete, mumwe anoda pamwe your body structure yauri, mumwe anongoda pamwe unhu hwako, mumwe anoda mukadzi mutsvuku. Saka ndichizobvunza kuti vakanzi vatema varorwe vanoroya here? Saka nyaya iyoyo regai ndifambe naye ndichiti zviri nani kuti murambane pano kuti usvike pagedhi wabva uko uchifara, wasvika pagedhi wadavhura gedhi waukoka hasha dzongopinda nadzo mumba.
vana ivavo futi they will suffer nokuti vatoziva kuti vabereki vedu havasi kuwirirana pano. Saka zviri nani vana vatoziva kuti baba namai varambana. Regai nditauri chiti vana zveshuwa vanokuvara. Hatambozvitaura pano apo kuti kana mumbe dzichirwa chinokuvara huswa. Vana ivavo tatosiya vana vari kusaidhi aidha ramai kana kuti rababa. Ndizvozvo. Zvichireva kuti vanenge vanzwisisa sei. Maita henyu baba Gandari, tinokutendai. Vana havagone kutora mapato kuti tiriwo kwamai tiri kwababa, zvinorwadza. Ngatisangane muchikamu chinotevera.